dzisangova dzimba chete. Uye dambudziko ratava kuita vanhu vachipinda mutauni vonetseka, mota dzawandisa. Kana todzoka zuva rera todzoka futi, nokuti activity yedu yangoita panzvimbo imwe chete musenga. Saka plani yatiri kuenda nayo kuna Mnangagwa ndeyekuti toda kucreata muno muHare South muite imwe development. Vamwe tichavashifta kwete kuvabisa, asi kuvatsvakira pekugara imomo muno nedzimwe nzvimbo, tovavakira maflats voenda imomo. Hatigoni kuramba tingoti munhu nomunhu unowana stand, tinonosvika Belleville tichivaka. Saka iye zvino Harare haichagoni kuramba ichingopa mama, taakuvaka tichikwira. We are now going upwards. Saka pakudaro tiri kuedza kucreata at least 50 to 100 hectares of land yatinoita town center, commercial center, industrial center, to reduce kuti vanhu vapinde muHarare. Tina vanhu vakawanda vanouya, ma-international investors, nokuda kwezviri kuitwa naMnangagwa. Vanhu vakuuya vachiti nyika iri kubudirira iri pama-sanctions, ine the highest growth in Africa. Zimbabwe chii chiri kuitika? Kuzotika kubva pama-sanctions. Zvinoisa hatina mhaka, nyangwe ma-sanction aripo kana asipo, isiri kuimbirira mberi. Why tichikwanisa kudaro? Nokuti kuna vatendi tiri kugere pano, kuna vanhu vakasarudzwa vakaita samutumwa pomwazha, vanonamata Mwari uvanzwa. Saka tinokuda kwokudaro, chatakufanirwa kuita kungove takarongeka. Kana kuine rugare, Mari inotevera rugare. So toda kutenda zvikuru kuti imi makavakwa panheyo dzemukuru wakanga achisapota hondo yekuti nyika idzoke kuvanhu. Ikakwanisa kubudirira muhondo, nhasi tiri pano, nhasi tine rugare. Toda kuti Mwari akudzwe, Mwari tinomutenda zvikuru nokuda kwaizvozvo. Zvino toda kukumbira zvakare kuti imi murambe muchinyengeterera rugare irworwo. Hatidi kuti rumbotsukunuka, uye kuti musangano wedu isusu weZANU-PF hatinyari kuti musangano wakaiswa naMwari. Hatinyari naizvozvo. Mwari wakatirwira akatipa nyika yedu, toda tiichengete, tisaitambisa. Nezviri mairi, nyika ino inokashamadza. This is the only country in a 67 proven minerals, mineable, you can put value. Oshawa kuti kanyika kadiri kakadai, vese vanochochora, vanochiva nyika yedu. So isu varidzivaye tisingazive kukosha kwayo, hatiichengetei norugare, tidevelope nyika yedu. Kana tikatadza kuchera zvicherwa izvi, zvichacherwa nevana vedu, asi hatinozvitorwe nevamwe vanhu. Now taane land yedu, hatichengetei land yedu, tirime, tisave nenzara. Mukuru wenyika akatipa iye zvino tiri kupa vanhu mbeu, nevanhu indai munonyoresa mupuwe mbeu, vanoda kurima minda mupuwe. Ndini ndiri kupa mbeu idzodzo, ndakamirira mukuru wenyika. Kana tiine chikafu, vanhu vasina nzara, the next thing is development. So that's what we are going to do. Kubudikidza nomusangano, ndoda kuti nditende zvikuru vakuru mandipa nguva ino yekutaura. Ndoda kuti nesu tinovonga noupenyu vapomwazha vakachengetwa, zvinotoradza zvega 103 years kuti ruoko rwaMwari pamusoro pavo. Saka ndoda kuti titendeni tichiti iwaya muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Kudzai Jehovha.
tshana matashe anodzidzisana anorangashuya kuno mberi vamwe vese simukaiti hymn 79 mweya wangu una muponisi ndakasunungurwa.
kana driver ane makey ayo Toyota truck yeblue registration number AFO 2079 AFO 2079 enda unobvisa motikari yako pairi izvozvi yakavharira motikari da kuenda kubasa enda unobvisa motikari yako pairi izvozvi zai Jehovha Afrika yedu Afrika yedu masikati ano tinotenda Jehovha Mwari Baba wedu ari kudenga Baba waisha wedu tenzi Jesu Kristu iye atitendera pano muzuva ranhasi kuti tiuye pamberi pake kuzomunamata Afrika yedu chokwadi Mwari wakanaka ndaona kubata kwaMwari nokushamisa kwaMwari panzvimbo ino kuti munhu anouya akabatirwana akatakurwa azobva ipapa kuzvifambira oga ndotete vepajerusarema Afrika yedu vaiuya nevairwara vavo mudzinzira dzomumusha navakafa vavo vachiporeswa nezita raJesu Afrika yedu chokwadi Mwari waParamount Afrika ngaatendwe nokuti ari pakati pedu uye chechi yaMwari yava nesimba uye yakuyera regereva naMwari chokwadi Mwari ari pakati pedu zvirwere zvinasimba pamusoro poupenyu hwedu nokuti ari matiri mukuru Afrika yedu ivo takagamuchira kuna PARAMOUNT weAfrica muranda waMwari akatumwa nechokwadi iye akauya kwatiri panguva yekusvimbirwa kwedu regere vana vaMwari Afrika yedu nokuti nePARAMOUNT weAfrica asina kutumwa kunga pasina mukando akadai zvino tiri pano nokuda kwokutumwa takaberekwa neshoko romutumwa PARAMOUNT weAfrica regere vana vaMwari nhasi pakufamba kwedu taakunzi vana mwazha chinonzi mwazha haasi munhurume it's a divine character regere vana vaMwari ndosaka uchiona kuti mukadzi anogona kunzi chii mwazha murume achinzi chii mwazha it's a divine character yokuti munhu akanzi mwazha zvinoreva munhu akanzi
chinhu chinotorwa pamweya. Regerewa naMwari. Wazvibata mumweya wedzihaya mwazha. Uchifamba ukadzimazha uyo. Pari kureva munhu ane hunhu, munhu ane rudo, munhu ane Mwari, munhu anoziva matsvakirwo aMwari, munhu asina godo, munhu asingarwi. Ndozvinonzi mwazha izvo. Regerewa naMwari. Saka kunzi mwazha musatorese chinhu chinongotaurwa. It's a divine name. Rine divine characteristic. Kana kuti divine personality. Inofana kutorwa nomunhu. Regerewa naMwari. Afrika yedu. Ndosaka muchiona vana vamutumwa Pauro mwazvo Afrika. Apart from kuva vana, vakagamuchira kuti Pauro mwazvo Afrika akatumwa naJesu. Regerewa naMwari. Saka kunzi mwazha izita riri kudenga rakamufanana nokuti Elia, rakamufanana nokuti Moses, rakafanana nokuti Johani. Haleluya. Ndosaka takati Elia muranda wenyu, Moses naPauro muranda wenyu, Elia, Moses Afrika yedu. Tauya kuna Davidi. Paulo muranda wenyu Jehova. Paulo mwazvo Afrika muranda wa Jehova. Muranda wa Jehova ane chokwadi. Wandati kunzi mwazha zvinoreva chokwadi. It's a divine personality yakuti kataurwa pamunhu. Iri kududzira umwari. Haleluya. Wa munhu wokwamwazha wa munhu waMwari. Wa kunzi mwazha waonekwa umwari mauri. Uri muna Paulo mwazha weAfrica. Regereva naMwari. Akafanana na Davidi. Nokuti tiri paumambo tatanga uya nechii noumambo. Chinonzi umambo isimba rokutonga neauthority.
tine nguva yekushawa peti china mota kuna Mwari wedu tichimuudza zvinotimanikidza. Hatina nguva yekunamata tichituka nokushuvira vamwe zvakaipa. Tine nguva yekunamata tichikumbirira upenyu hwedu. Ndosaka muchiona kuera kwaMwari kuchiwedzerwa matiri. Regerewana vamwe ngatitechiyaira hamuna kuzviona mukuru apupura zvikati ndakararama kwamara ake kwenguva yakareba asi anga achirwara azoya muno 2 minutes atoporeswa. Inonzi simple faith of Gandhi. Sumuka udii ipapo sekagiri haisori chitora kotoni yako yomunofembika uzopiwa Mwari aiwo uchiudza kotoni mari yako uchiiona papi? The African Apostolic Church VAAPOSTORA VEAFRICA tiri pano nhasi. Africa yedu kunamata kwakunakidza inzwai mhai inzwai kunamata kwakunakidza. Hatina mbozvati Gumhano ringatanga rikapera pasina atukwa. Kudenga kuriko Mwari wakanaka. Apatoni maximum security pano vanhu vari pano vana Mwari. Denga chairo unotorinzwa, misodzi unotoinzwa, nyasha unotodzinzwa, simba unotorinzwa, nokuvanyudzwa unotonzwa kuti apa ndiri kuvanyudzwa. Tiri pamberi paMwari. Africa yedu. Asi Pauro akataura pamusoro penyaya. Handei. Vakorinto 2:12. Pauro haana kuparidza nouchenjeri hwenyika. Tiripo zvinhu zvisiri zvouchenjeri. Hazvisi zvavanhu izvi. Hazvigarirwe pasi zvatakaunganira izvi. Regereva nomwe. Uye kurarama mazviri hazvidiwo kuti uchenjeri. Kunamata muchechi rinoda kuri njere dzomuwando. Kuona kutenda nokuteerera nokugedza madenga. Faith and obedience. Ukashaya rutendo uri muchechi ino, ukasateerera uri muchechi ino, kudenga windi. Africa yedu. Africa. Aiwa. Toda kunzwa vhangeri. Ngomira. Chaimba mtembe. Africa yedu. Chinochengeta vanhu ni faith and obedience. Chakaita kuti vanhu vaende kunofuma bhoti yavo kushayikwa kwefaith and obedience. Regereva nomwe. Chakaita kuti vamwe vanhu vainzi vane simba, vana Mwari, asi mesirenzi yavo vakarasika kushayikwa kwefaith neobedience. Kusaziva vanotevera, kusakudza vanotevera. Haleluya. Izvi zvitina vaprista panapa tichivaona hatizwe kutya nokuziva kuvapo kwomuranda waMwari vauranacho regereva nomwe. Nokuti tapanguva napamazuva kupedzisira, tapanguva yakataura naJesu kuti nguva inouya nazvino yatodi yatovapo yokuti vanonamata Mwari vamunamate mumweya nomuzvokwadi, nokuti Mwari ari kutsvaga vanhu vakadaro kuzomunamata. Africa mazuva ano hakuchadiwi mafeki. Kwakudiwa chaivo vanonamata Mwari mumweya nomuzvokwadi, mumweya in spirit. Nokuti ukamunyama haugoni kufadza Mwari. Africa ndoza kuchona kuno kwedu kuno amwe amuchena ari kutonga, ari kubata nesimba. Umwari uri pakati pedu. Varwere vari kuporeswa, vane zvavasina vari kukumbirirwa vachizviona, vari kutambudzika, vari kusunungurwa nezita raJesu akatuma Pauro mwana waAfrica. Regereva nomwe. Ngati Pauro akataura pamusoro penyaya. 121.
kusvika panguva yakanakisisa yokukurumidza tinenge tadzoredzaniswa pamberi paJehovha Mwari wawe. Kutumwa kwake mwasha weAfrica ari kutsvaga varume navakadzi vakasangana naye kumakore mumbiri yaJesu Kristu. Yes. Paulo unorerera onisimo famba. Aizozo. Yes. Kunyaga nisikachokoshi muna Kristu. Ndinashokora ndinoda kutaura pamusoro paBishop Alfred kushamisa mwasha. Akati ndiye mkuru wedu kana tiri pachechi. Shoko iri richibva pamuranda waMwari Paulo mwasha weAfrica. Rekeona mwa. Bamba. Aizozo. Yes. Kunyaga nisikachokoshi muna Kristu. Kukuraira kuita zvakafanira. Kunyaga zvakadaro. Nokuda kworudo ndinoita zvokukumbira zvikuru. Yes. Zvandakadai hangu. Ini. Paulo. Mutana. Uye zvino musungwa Kristu Jesu. Uye zveiko zvino ndiri musungwa waKristu Jesu. Afrika yedu. Paulo musungwa. Nokuda kweshoko iri. Chechi iri kumatare. David akasainwa. Musungwa waKristu Jesu. Paulo mutana. Afrika yedu. Amen. Mama. Ndinokumbira zvikuru kwauri. Paulo ane chikumbiro kwatiri. Pamusoro pemwana wake. Wakabereka mwanakomana wake Bishop mwasha Onisimo. Yes. Wakanga asina kubatsiri kare. Pamazuva akafura haana kumbenga achikubatsirai. Asi zvino panguva yatiri iwe neni ari kutobatsira. Iwe neni ari kubatsira muranda waMwari. Ari kubatsira nesuwo. Afrika yedu. Amen. Panguva yakafura haana kunge achitibatsira. Zvazvakubvudzwa navamwe kuti kwaivo vakuru vaimboveku. Afrika yedu. Amen. Panguva yawaivada kuvauna waida kuvaitei. Dai vakakasira kuuya sezvawaifunga, ungadai vakarunga mbiti dzipi. Dai vachizipa, asi vachengeterwa basa. Uregerai vana vaMwari. Bishop Ngonaitwa kuti mwazvari pano. Kana uchinzwa kuti magetsi akauya muAfrica, ndiye mukuru watendichirevo. Simba ramasimba. Anoshandiswa nengirozi yomutumwa. Paulo mwasha weAfrica. Saka kana muchiti uyu anonzi akapiwa zvangu, ko uyu tozoti akapiwa zvangu. Ndopa
vakati Paulo mwanza wechi weAfrica. Varwere vanopfuura nevhangeri kumonongedza nechimo zvakadii. Chero uri rumbe kugama boni unomuka uchichokwa nebasa nokuti vane zvipo vari papi. Kana ari bhishopu yekemwazha akadzine mutumwa ari papulpiti chishamisa mwanangu, chishamisa zvidii zvione. Mazuva aJesu vaiparidza, mazuva ano vaiparidza, mazuva aJesu vaiporesa, asi mazuva aPauro zvoshamisa. Saka ine sitina